Makadi vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chema-secrets nema-confessions pano pachanel yaAunty Mamo. Zvisinei, regai ndipinde straight muma-confessions edu andauya nawo in this episode. Confession yedu yekutanga yakamira yakadai: Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbiro kuti muvige. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu. Ndiri kutsvagawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Tete, ndapindwa neumwe urwere hwandisiri kuziva kuti urwere uhu hwakafamba sei, chii chakaitika. Handitombozivi the main cause yechirwere ichi. Zvakaitika ndezvekudai: ndine mumwe murume wandainge ndichidanana naye. Murume uyu takatadza kuwirirana ndokubva tazosvika pakuzonorambana. Mushure mekunge murume uyu ndaita find out kuti murume uyu anga aine mudzimai wake. Mushure mekunge tadanana kwemakore anokwana iwo kuita 2. Saka kumuramba kwandakaita mufesi uyu, iye hana kunge achifara nazvo. Akandiudza kuti izvoni kuti ndine mukadzi is not a reason yekuti ungandirambira iyoyo. Inini ndiri kukuda, uyezve inini ndiri munhurume. I am allowed to marry as many wives as I want. Saka iwewo zvawadecida kundiramba kureva kuti upenyu hwako hwese you will never get married. Saka ini ndakangozvitora lightly semunhu aingoziva kuti obvious munhu kana achinge arambwa arwadziswa munhu is capable of saying anything. Ndakazogara ndina kana chandakaona. Ndakazodanana futi neumwe mufesi. Uyo mufesi wandakadanana naye without having any problems, but later on ndakazofind out kuti anga ine mudzimai wainge akamitisa. Kubva ipapo ndakabva ndatongozviudza kuti zverudo hazvisi zvangu zvamuchose. Moyo wangu ndaizvinzwa kuti pain yandafila is enough. I need to try something else different. Ndakagara pasi. I took my time to heal. Musarudzo ndakasongobuda nedecision yekuti since zverudo zvandiramba, it's better ndimbochinja gender. Maybe kuda ndikambodanana nevakadzi biyangu pamwe zvingaita senani. Then ndakabva ndatanga kuenda paFacebook ndokubva ndatanga kupinda mumagroup evanhu vaya vesame gender. I started marketing kusvikira ndazosanganawo nemumwe mukadzi. Mukadzi uyu anga akaita wechikuru, uyezve mukadzi uyu aitaura kuti inini I just want someone wekuti anova dedicated to me, anondida, wekuti achandipa rudo kusvikira mukufa. Mari ndinayo, everything I have. Mukadzi uyu akazoya kuinbox kwangu ndokubva atanga kutaura neni. Takataurirana ndokubva tawirirana kusvikira azondipa appointment. Takasangana for the first time. Looking at her ndakanyatsokuona kuti ainge ari mukadzi wechikuru zvikuru kwazvo, but inini semunhu ainge asati akambopinda murelationship nemukadzi biyangu ndainge ndisingazivi kuti zvinyi zvichange zvichizoitwa murelationship imomo. We started dating. Munhu uyu aindichengeta, doing everything for me. Aunty Mamo, Mari was not even a problem. She made sure kuti ndawana zvese zvandinoda. It came a time yaakazoti iwewe, we now need to make love to each other kuitira kuti tiratidze kuti tinodanana so that tinokwanisa kuona kunoenda relationship yedu. Ini ndakamubudira pachena ndikati upenyu hwangu hwese ndanga ndisati ndakamboita ngochani. Saka I need to be educated kuti zvinhu zvacho zvinofambiswa sei. Mukadzi uyu akabva ati it's not a problem, ndinokudzidzisa if you are willing to learn. Mukadzi uya akabva azobhuka hotel one day ndokubva andi-invite over. In fact akatoita zvekuya akandipika up kuti tiende kuhotel kuya. Takabva taenda kuhotel kuya. Aiti iye ndinoda kunge ndinewe paspecial place since this is our first time kusangana pabonde. Ndakabva ndati it's fine, no problem. Takaenda kuhotel kuya. The hotel was very very nice, yanga iri smart and everything. Mukadzi uya akabva atanga kuplaya mavideos paTV uyezve achindiudza kuti ndinozviita sei.
zvimwe zvacho zvaakandiudza it was too much. Ainditi iwewe you are the one who must perform maduties akawanda panguva yebonde because iwewe ndiwe mudzimai, so inini as your man you must satisfy me. But some of the things zvaitaura kuti ndaifanirwa kuti ndinge ndichiita in my whole entire life, zvinhu zvandanga ndisati ndakamboita, like kudya sikarudzi yemumwe mudzimai, uyezve nekuti ndinge ndichishandisa rurimi rwangu kuti ndidye kusimtu kwemumwe mudzimai. Zvinhu zvakandiremera. The first day I tried it, ainge atori nezvinhu zvacho zvekugezesa nekuklinisa, uyezve nematoys ainge anawo achindidzidzisa kuti anoshandiswa sei. Akabvandudza kuti since iwewe uchiri mutsva to this, you are not yet used to it, kureva kuti tichanyanya kufokasa more pamatoys, then izvi zvekudyanana zvichange zviri zve-short time. Iye kusaidi kwake she said kuti haana kana problem zvamuchose because azvijaira as long as munhu ari smart. But inini kusaidi kwangu ndikangofunga kuti sikarudzi yandiri kunze ndidye iyi isikarudzi inomboburitsa ropa, zvakabva zvatotanga kundiremera. Kubva ipapo ndichienda kumberi, so takabva tatanga kudanana achindidzidzisa bit by bit. Zvinhu izvi zvinhu zvaindiremera kuti ndinge ndichidya sikarudzi, but akazondidzidzisa kuti no, kana usiri kukwanisa kuti unge uchidya direct, tichishandisa nemaholes masweet so that you never smell the smell of it, kana kutesta taste yacho chaiyo exactly. Ndakatanga kuimprove, zvakatanga kuita nani pandakatanga kushandisa masweets anti. Takaramba tichidanana tichienderera kumberi, but inini ndakazopesana naye panhau yekuti iye ainge ava kuda zvekuti ange achindibayirira matoys kusimtu, zvinova zvandainge ndisinga understand nekunzwisisa. Then ipapo ndipo pandakazoita sarudzo yekuti no, better ndibude murelationship yacho because this is going to cost me a lot. Then ndipo pandakazosarudza kuti ndinge ndichimusiya, but time yandakada kumusiya akabvandiudza kuti izvozvo zvauri kuda kuita ndizvo zvisingatomboitwe. I wasted my money pauri ndichikuchengeta. Right now because you are now a changed person, wakuzviona wakuglowa, wavawo nehembe dziri nani, wava palevel riri nani reupenyu, wakuda kundisiya. So takaramba tichinetsana kusvikira ndazongosarudza kuti ndinge ndichingobloka namba dzake everywhere, ndombloka kuma platforms ese, ndokubva ndasiyana naye. Ndakabva ndamuva ndikatsvaga somewhere kwekuenda. Patime iyoyo ndakamirira kuti nyaya iyi inge ichimboti vhavanana, nekuda kwekuti mukadzi uyu ainge achitoda zvehondo chaiyo, uyezve ainge achitondipromisa kuti inini ndinotokuuraya chaiko because I'm that kind of a person wekuti kana ndada munhu ndinenge ndatoda. Uyezve wakuzondiudza kuti hauchandidi mushure mekunge ndadya sikarudzi yako, telling myself kuti uri wangu. So tete ndakazomuvha munzvimbo iya yandaigara ndokuenda somewhere. Ndakagara 2 months dzese, no talking to her, no meeting her, no what. Ndakangonyarara. Then ndakazongotanga all of a sudden kungonzwa kuti kusikarudzi yangu kune zvava kuitika zvandainge ndisati ndakambo experience all along in my life. Ndakatanga kusangana nedambudziko rekuti kusikarudzi yangu ndakatanga kunzwa chinhu chainge chichifamba kusikarudzi ikoko chichizvongonyoka chichiita as if inyoka. Then ndakazomboti no, let me try kuti ndinge ndichitora mira nditarise kuzasi kwesikarudzi yangu ndione kuti kunei, but handina chandaikwanisa kuti ndinge ndichiona zvamuchose. Ndakagara tete ndokubva ndazodanana neumwe murume again. Zvekare ndaiti ndikasangana nemunhurume hapana aizomboda kuti ange achizosangana neni pabonde futi. Zvekare vanhurume vaingonditiza vachitaura kuti sikarudzi yako iwewe hameno zvainoita. Time yandinenge ndakarara newe ndinonzwa kunge munhu ari kupinza sikarudzi yake mumwena une minzwa, hameno zvauri so. Ende ndaitoti kana ndichitorarawo nemunhu zveshuwa waitonzwa munhu achitochema kutoridza mhere inoratidza kuti munhu uyu haasi kana kutombo
kutomboinjoya ari kutorwadziwa zvemachokwadi. Ndakangotanga ndichifunga kuti maybe it's a minor problem zvichaita right, but ndakatozoona kuti zvakaramba zvichienderera kumberi, ndipo pandakazofunga kuti no, let me visit the hospital. But pandakaenda kuchipatara madoctors vakataura ivo kuti hapana kana chavari kuona zvamuchose, everything zviri normal. But ndaiti kana nguva dzandinenge ndakagara, especially kana ndiri ndega, ndainzwa kunge kusika rudzi uku kune chinhu chiri kufamba, like ndiri kuyamwiwa kuzasi kwangu uku, like kune chinhu chiriko. Sometimes ndaitonzwa kuti gururu gururu, kuita kunge kuri kuchema zidacha riya zihombe hombe riya. Ndainzwa kuchema kwedafi musika rudzi yangu tete. Ende dambudziko iroro harina kana kutozombopera zvamuchose, nanhasi riri kundinetsa. Ndambotraya kuti ndinge ndichifamba kuvanhu vakasiyana siyana kuti nditsvage rubatsiro, but so far so good tete. Ndikakuudzai kuti kwese kwandafamba handina kana chokwadi chandabata kana kuti nditi munhu wandabata, hapana. Handichazivi kuti ndeuya murume here akandipikira kuti aufe wakaroorwa futi zvekare, kana kuti mudzimai uyu wandakasangana naye ndikadanana naye ngochani iyi pamwe kuda ndiyo yakandigadzira. Kutaura chokwadi tete, to be honest, I'm really confused. Handizivi kuti ndoita sei nesituation yangu. Sometimes ndinotorarama 1 week nditori munhu atori normal, atori right chaiye, all of a sudden zvozongotanga zvikanditanga ndakagara pavanhu, handigari siki, ndinotambudzika zvisingaiti. Kuzasi kwangu uku kunenge kustombori stabled zvamuchose. Ndokumbira kana muchinge maisa nyaya yangu kune vedare muchizondiudza mucomment section, ndimo mandichagarira ndakamirirawo kunzwawo kune vanokwanisa kuti vange vachindibatsira. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidhi. Zvakaoma. Zvino munhu ukava munhu wekunyunyutirwa nevanhu vakasiyana siyana, mangwana nyange ukazopinda pamaproblems hauzivi kunobva maproblems ako kuti ari kubva kupi. Zvisinei, ngatibatsiranei naye musikana uyu mucomment section. Vane help yavanokwanisa kuoffer, feel free kuuya kuinbox kwangu. Anyway, let us move over to our next confession. Hi tete, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, inini ndiri mukomana ane makore 28 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu pano, ndiri kutsvagawo rubatsiro. Tete, nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakatorwa nemukoma wangu anogara muguta. Mushure mekunge ndainge ndakagara kumusha ndisina zvekuita, ndokubva Blazi vanditora vakati, mfana uya hako kuno uku kutown, ndichambopota ndichibuda newe nema weekends uchinotsvaga mapeace job uchitsvaga basa. Saka Blazi ava vakaroora, vane vana vaviri nemudzimai wavo, but vana vacho vanogara kumba kwaGules. Saka ndakauya ndokubva ndatanga kugara naGules vangu namukoma wangu. First days mukoma vachibuda vachienda kubasa, ini ndaisara pamba naGules. We didn't have a problem. Gules vangu ivo, she is 25. Tatisina problem, taiwirirana even kubva kudhara. Blazivo chavaifungira kuti chingaitika pandiri inini naGules apatomborina zvamuchose. So last year zvakaitika ndezvekuti Blazi vangu vakangodonha vari kubasa, ndokubva vatakurirwa kuhospital. Pavakasvika kuhospital kuya vakaitwa matesti ese, ndokubva vawanikwa kunze Blazi vangu vanga vane sugar diabetes. So Blazi munhu wekuti vakabva vatanga kutora medication, vakabva vatanga kunwa mapiritsi eshuga. Vatanga kunwa mapiritsi eshuga, zvinoratidza kuti diabetes iyi yakavabata yakabva yaafecta nesystem yavo, vanga vasingachashandi zvakanaka mubedroom. Saka mai guru, she couldn't confront me, havana kukwanisa kuti vange vachindiconfronta vachindiudza nyaya iripo. Apawo Blazi kuti vanditaurire zvanga zvisingaiti zvamuchose. Saka zvinoratidza kuti Gules vakabva vatanga kubuda vachiita gumbo mumba gumbo panze, but
but inini I didn't notice uyezve handina kunge ndazviziva nekuda kwekuti problem yavo ndainge ndisingaizivi. Chandaingoziva ndechekuti mukoma vakabatwa shuga, asi zvekuzoti mushini hausi kushanda handina kunge ndazviziva. So out of a blue Gulezi vakazongotanga kundiaktira zvandisina kunzwisisa kuti chinyi chainge chichiitika. Ininiwo ndakabva ndazviswededza mudhuze navo semunhuwo angari munhu webhachura, ende patime yacho ndanditoriwo desperate because musikana wangu ndanga ndamusiya kumusha. Apa vasikana vemutown kuti unyenge musikana usingashandi zvaisaita airtime chaiyo unozoiwanepi chero yekuti umupe. Inini naGulezi vangu we became so close zvekuti takabva tatanga kutamba chiramu kusvikira ndazosvika papoint yekuti ndakazonowaridza bonde naGulezi. Time yandakatanga kurara naGulezi takabva tarara tisina kudzivirira tete. Ndakazongoti 1 week mushure mekunge ndatanga kuvaka bonde navo ndakazobatwa nechirwere chepabonde, ndingangoti chirwere chesiki ndicho chakazondirova. Saka inini blazi vangu vaingoti kana vakabuda vakaenda kubasa pavanodzoka vaingowana ndakarara vondibvunza kuti chi, ndaingovaudza kuti ndinorwara. Saka ndakazosvika papoint yekuti ndakabva ndatanga kuzofamba ndichiita zvekugamina kusvika vazondidedza ndokubva vanditarisa ndokuona kuti zveshuwa ndainge ndakatoora. Vakabva vandiudza kuti iwewe utori nesiki kaiwe wakaiwana kupi. Kutaura chokwadi ndakashaya mhinduro zvamuchose. Hapana kuzomboperawo time Gulezi vakabva vatanga kuita dambudziko rekuti vainge vachikwenya vachiratidza kuti vanga vakutonhuwa because vaiti pavanenge vagara paisara pakatota apa pachinhuwa zvisingamboiti. Saka mukoma vangu vakazogumisira vatora mudzimai ndokuenda naye kuchipatara. Apa ivo blazi vakawanikwa kunzi siki iyi vainge vasina because vainge vakaguma kuita bonde kudhara. Gulezi vakabva vanobatwa siki kuchipatara kuya. Apa ininiwo ndakabva ndabatwa siki ndokubva ndarapwa. Saka blazi vangu vakabva vandibvunza kuti kureva kuti iwewe uri kurara nemudzimai wangu ka, saka akauya nesiki akazopa umwe apa ndiani? Kutaura chokwadi inini tete ndakaramba ndichiramba. Apa Gulezi vaitaurawo kuti inini I don't know, handina munhu wandiri kuita bonde naye, maybe inhauye kuti siki iyi ndakatoitorawo patoilet seat ndisingatoziviwo. Inini blazi ndakatongovaudza kuti ndiri kuti kana ndava desperate ndikanzwa kuti ndakuda mukadzi ndinotoenda ndichitonokecha even mahure chaiwo ndorara nawo. Uku kutibata kwamakaita zvakangoitikawo masanga kuti takarwara nechirwere chimwe at the same time. Saka mukoma vangu manje vakatanga kutaura ivo kuti imimi muri kufungidzira sekuti isiki but haisi siki, runyoka kuri kudzoka manje. Beta mutoyera mataura chokwadi ndikwanise kukusunungurai. Naimi ndandichida kubvunza kuti ndozvazvinoita here kuti kana uchinge warara nemudzimai wemunhu aine runyoka rukanorapwa kuchipatara runonyarara then ruchizotanga futi zvekare? Ndokumbirawo mundibatsirewo ndisati ndakuvara because kana ruri runyoka ndandichigaya hangu kuti ndingoudza blazi vangu chokwadi vazive zviripo vandisunungure. Ndichange ndirimo mucomment section ndakamirira kunzwa kune vamwe. Vadiwa vateereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, let us know what you think in the comment section. But inina I think baba mnini makakanganisa nekupinda muimba yemukoma wenyu zvisina permission. I think mukoma wenyu ivo vaitoziva kuti dambudziko ravawira iri rekuti vange vachibatwa chirwere cheshuga. Obvious neage yemudzimai wavo achazonge achida murume. Kana vainge varipo pakuzogadzirisa marriage yavo vachida kuramba vaine mudzimai wavo vaizokukumbirai kuti baba mnini ndokumbirawo mupote muchindipindira muimba yangu zviri official kwete izvi. Zvisinei vadiwa vateereri, ngatibatsiranei nababa mnini mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.